Ndinonzibetha Mzanenamo. I live here in Harare. Today, Tukufara Nezvipitika Nhasi. We've been, I don't know what you can say, oppressed, abused, everything. So today we are hoping this is the end of all these 37 years of suffering. Nhasi tikakuti zvipere, and so that we can move on with our lives. Nevana vedu vagarawo munyika yakasununguka, nyika inobudirira. Tanetsa nekuenda kuSouth Africa, tichinovhairwa nemaSouth Africans. Takugarawo munyika medu, tiitewo zvakanaka munyika medu. Ndozvatiri kuda izvozvo.